tokuchingamizai zvakare wana waMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor patanga kutibata mukati mezuva ranhasi. Pachirongwa chino tinoedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tiinayo inopinduruka zvakare neumboori mukati mebhaibheri. Saka kana muinewo mibvunzo yamuinayo tumirai panhamba idzodzi dziri kubuda pascreen iko zvino izvi, kana pa 0772 918 335. Kana wasvika mubvunzo iwoyo tinotarisa Mwari achitibatsira, tobatsirana kupindura mibvunzo yenyu. Mwari akuitirei zvakanaka. Regai tipindure mibvunzo wabvunzwa neimwe hama zvakare mukati mezuva ranhasi. Uri kutiwo konai pastor, pane here mavhesi anorambidza chimbadzo? Pane here mavhesi anorambidza chimbadzo? Now ndisati ndaverenga mavhesi arimo mubhaibheri. Ndisati ndaverenga da kutanga ndatsanangura mazwi ari kushandiswa nebhaibheri. Rechirungu unoshandisa izwi rekuti esuri, usury. Rechishona rinoti mhindu. Usaita mhindu, ndo zvinoita shona. Ndaona kuti both mawedzi acho anogona kunge asiri popular still with so many of us. Saka ndadarega nditange ndakuudza kuti pari kunzi esuri kuchirungu kana kuti mhindu kuchishona, mavhesi andichaverenga zviri kureva chimbadzo. Zviri kureva chimbadzo. Regai tiende kuna Exodus 22 verse 25. Inoti iyo, if you lend money to any of my people that is poor by thee, thou shalt not be to him as an esura, neither shalt thou lay upon him esuri. Saka izwi randani chitaura kuti kana ukakweretesa munhu ari kutambura, zvikanzi usaite sezvinoitwa nevanotora zvimbadzo, iwo hauiti izvozvo. Mwari ari kuzviramba. Leviticus 25 verse 36 to 37. Take thou no esuri of him or increase, but fear God, that your brother may live with thee. Please don't take musaita chimbadzo, musawedzera mari kana makweretesa vanhu. Ndizvo Mwari panapa. Asi itya Mwari. Ityai Mwari, hama dzenyu dzigone kugara nemi zvakanaka. Deuteronomy 23 verse 19. Thou shalt not lend upon esuri to thy brother, esuri of money, of victuals, or of anything that is lent upon esuri. So Mwari haasi kutendera. Anzi nyangwe chipi nechipi chauchakweretesa hama yako usachikweretese uchida kuzombadzura. Usaite izvozvo. Psalm 15 verse 5. Psalm 15 verse 5. He that puts not out his money to esuri, nor taketh reward against the innocent, he that doeth these things shall never be moved. Uyo asingaiti chimbadzo kana asingatori zvechisimba mari dzevari innocent, kanzi iyeye hapana chichamuzungunutsa. Ndo zviri kuna mapisarema. Then the last verse yatira kuverenga Proverbs 28 verse ya 8. Proverbs 28 verse 8. He that by esuri and unjust gain increases his substance, he shall gather it for him that will pity the poor. So shoko raMwari rakazara nemavhesi asingakurudziri kana kuti anorambidza kuita chimbadzo. Kana uchida kubatsira ari kutambudzika, usamusiye atonyanyisa kunyura mukutambudzika, because chimbadzo hakusi kubatsira munhu, kutowedzeredza kuti munhu anyanyise kunyura. Kana uchikweretesa munhu uda kuti mudambudziko raari akwanise kubuda imomo amirewo ega, zvino ukamumbadzura iye atombotadza kuwana shoma yori kumupa nguva iyoyo, wozoida zvakare yadhabhuliwa kana kuti yawedzera hapana zvawaita. Ndokusaka Mwari ari kuti usaite izvozvo, iwe unotya Mwari. Saka siya zviitwe nevanhu vasingatyi Mwari. Iwe unotya Mwari unofanira kunzwisisa kuti it's your role and your duty to make sure kuti varombo vabatsirika kana iwe une capacity yekuvabatsira, kwete kuti varombo varambe vari your slave and servant, kuti achipedza kubhadhara chimbadzo ichi asina futi chinhu odzokazve next month oti ndipeiwo, womupa zvakare yoita interest asina futi chinhu oti ndipeiwo, and they become your continual servants. Wokora waita mafuta nazvo. Mwari ndo zvaari kuramba izvozvo. Ndodaira zvajeka. Mwari atibatsire. Amen.